inguva here yekuti Zimbabwe iwane mumwe vice president wechikadzi. End of prophecy. Kwenye vice president wechikadzi ndiyere anofanira kuiswa ipapo. Nekuti munyika muno makamboita dambudziko nekuti paiswa vice president wechikadzi haana kuirirana na first lady. Hazvizodzokorodzeka here izvozvo? Ndiri munhu werudzi ndotombozvibvunzawo mubvunzo. I don't know. What I know is when I hear, and this is where zvokufungidzira. And this is where we say zvokufungidzira. And this is where zvokufungidzira. Uchandijaira zvei? Chajaira, wasati akatikomusiya.